Ndinamatire ndigo kunamatirawo. Ndinamatire ndigo kunamatirawo. Ndinamatire ndigo kunamatirawo. Useko zinganamatirewo. Ukanamata mtoro wacho unoreruka reruka. Ukanamata mtoro wacho unoreruka. Ukanamata mtoro wacho unoreruka. Oseko zinganamatirewo. Vanapita vakakundane kunamata. Vanapita vakakundane kunamata. Vanapita vakakundane kunamata. Oseko zinganamatirewo. Ukanamata mtoro wacho unoreruka reruka. Ukanamata mtoro wacho unoreruka. Ukanamata mtoro wacho unoreruka. Amen.